tinobikira paZindoga muKasgadeni. Tinobika rodzana, chicken roast, dhango, musoro wemondo, mazondo, mbudzi, maguru, zvemukati membudzi zvinenza. Saka nhasi tine rodzana yedu rodzana yedu tinoiundura and then toicheka mapieces edu anenge akadai so toita dola piece 1. Saka takaiundura tinozoitora toisa mupoto, toisa mafuta, toikanga tisati taisa mvura. Tapedza kuikanga yatsvukirira tochitora onion toisa. Onion yedu yakaibva toisa madomasi edu akaibva tozoisa mvura yokwata. And then kana yakwata inenge yaibva. Pane mabeef bones edu ndeaya anenge akasangana nemavheji, vamwe vanoiti high fruits. Zvatinoita mabeef bones idaya tinomatora tomaisa mvura, tomafry, toisa madomasi neonion, toisa mavheji, and then anenge amabeef bones kana kuti high fruits. Pane guru tinobika futi remombe. Guru redu iri tinotora tongoriboilisa, toisa madomasi nemafuta zvatonaka. Tine zondo redu ndeiri. Tinotora zondo redu toribvura, rochekwa, robikwa, hariswe mafuta, rongoiswa salt chete, hariswe madomasi. Rinenge ratonakawo rakadai so. And then pane chicken iri blade. Saka chicken breast tinongorosta. And then zvatonaka inoita dola piece. Pane dhango. Dhango redu ndiro pane beef nechicken neboots. Inoita dola 50 portion 1. Ndizvo zvatinazvo swara nhasi.